Unobika muroro. Ndakazvindira kuchikoro zvatakatorera madigiri. Ndoda ke. Unodya chikafu. Wakafanira mvura iri kwayo. Sadza rikwa. Unapa unyazokangayo. Ndosota ndichagara ndikubikira. Chaizvo. Ivo ndo ndakaona ruoko rwako ruchiita. Mwana wenyu akagona kuhluza. Smutha. Idyayo. Nero sadza raunodya uchita pakadhiringa pakasadza. Hausi unobva wakurumidza kuguta. Kana ndozvandatojaira mani. Handiri. Ndozvatongoita munesu. Chonomo manje munenge makutozvita. Yes. Kokukotsira. Mumutse adye sadza apedze sadza. Baba chipo. Hey. Mukembule sadza. Baba torara nerimwe muromo. Vanenge vakaneta. Iwe chiko chandiri kuona ichi. Koinda. Iwe Murora. Mama. Iwe ndinoona kuti ndane nguva stereki ndichiona murume wako uyu achiti akati idye ukotsera saizvi. Chii chiri kuitika kani? Mama ndingakontrola hope dzake here. Kukontrola hope dzake kuita sei? Kumuroti ndite sei. Ndizidai muchikombi kuti handina kubika manje ndabika mazviona. Kana asinawo kuti anondomupaka here kunge mwana wegiredi 0. Ina ndamboona zvakadai. Unoziva kuti pese pandinodyira naSparo, Sparo anokotsira. Pese paadyira chete chikafu anofanira hope. Mumutse. Mama asi kumuka mukuzvona Baba chipo. Ndakazvigonawo. Kwani mama ndokwana papi pakukotsera kwake? Iwe mumutse mani wona atonyorovesa futa. Haamuki mama. Wona anyorovesa. Iwe nyatsondiudza chawakaita mwana wangu iwe. Kondaita sei? Aiwa, this is not normal. Saka ini ndi. Aiwa, it's not normal. So, saka ndokwana papi naye mama. Iwe, mwana wangu haadha kwenini. Chimwawa wandaifunga kuti Sparo akadhakwa. Saka ndindeta kuti asati normal. Aiwa, iwe uchinditaurira kuti what happened mune mwana wangu. Zvotoda muchibvunza iye mama. Dai mukama mubvunza kuti chii chakaitika kwaari. Aiwa, kawakura ndingoziva sei kuti zvii zvakaitika kwaari. Alright, saka kana zvakadaroka ndakutoenda kumapostori. Newe iwewe ndotoenda newe kumapostori. Kumapostori kune chii? Iwe usikuona here kuti zvinhu zviri kuita Sparo hazvisi normal. Momu zvose zvingasogwa nechikofita. Aiwa, saka ndakutenda. Aiwa mirai. Mama kumapostori hakunana nebasa zvekuti pamwe togona kungonamata semhuri zvongopera than kuti zvokuti tinde kumapostori. Chii chakamboitika nditaurire. Ndokuziva tonamata tichiziva kuti chii chakamboitika kuti zvisvike pakudai. Mwari haana chaasingaziva, anoziva zvakavanzika. Tongoti Mwari ndimi muri kuziva zviri kuitika. Rapai pari kukanganisika. Iwo nditaurire Murora. Chii chawakaita mwana wangu?